Aiwa kusangana kwatiri kuita zvekare pano paPahasha TV patinokupa nyaya sezvadziri. Iyo inyaya yakaitika kuMashonaland Central panonzi paChigudhu Farm. Pakabatwa basa guru nasekuru Shamhu yeMuroi. Ndofunga muri kuiona shamhu iyo ichiroveswa nyoka dzainge dzabatwa pamusha uyu. Aiwa pakazvambaradzwa nyoka. Ngationei zvizere pavidhiyo iyoyi. Musakanganwe kubaya like and subscribe button. Akanopiwa mimbu naamai vake ndovaimugadzirira mishonga. Aipfekedzwa mishonga munenge tunyangazo nokuti nhasi uno vakanogadzirwa bhodhwera naamai vake. Aigara achitsanangudzwa kuti nhasi uno mukati memusha wako mune nyoka irimo mukati memuti. Tinokunyepera nyoka tsvuku mukati memusha wake. Mwana uyu makambowanikwa mune dzongwe tsvuku dzirori rashanduka. Tinokunyepera revo nokunyepera ndaona kusvikira mba mune dzongwe ndaivepo. Munovanzwa asi unovana kuti vasamise dzimba dzinooneka. Ndaona akabereka vapwere chaizvo asi vana hapana chinobatika chinooneka. Munodii musekuru vamwe vakungobereka nenyika asi vapwere kwake nhasi ndaona kupfuma iri mumaoko. Asi iye vaakaberekwa naamai vake nyakutsungura vakamuti mafuta ari kuzora akuchizorera mhanza dzevana vake vese. Une mwana ari kubata chinooneka takakura naye endera kutaura ranatesere kupinda mukati mezirese kwamunoniasangana zavo yangu ederekuda kukanda pasi kondai ati muri kuti haifambe nofamba Sekuru mpei nyoka yakauraiwa. ande muri kuti haifambe takaimura inofamba sekunguva nderi kupera
Asindambata nemishonga yapiwa nani? Na mai wake munondizwa? Aipfekedzerwa mishonga. Azonogadzirwa kotyira nasono kuti vana vabate chinooneka mukati memaoko hapana. Taona akabereka vapwere vazhinji kwazvo. Asi vapwere vaingopfuma hapana chinooneka mukati memaoko evo. Tinokunyepera umbaru. Iwe wakuchitungamidza mukati mehodzo hwekwako mwanangu unondizwa? Vakuchitojambuka nemunyama. Ubviswa mhepo yemamudza mukati meraramo yekwako mwanangu unondizwa? Ada kungokusumudza chero abva ukanongo achingokumudza mwanangu nekuti mukati memusha raZimbabwe bani. Aivhikira mukati medzinzere uyo akaenda nyakutumbura aimupa mushonga kuti tinokunyepera munomunzwa aimupa mushonga ndiani? Baba wake akaberekewa. Inonoronga radaronga mwanangu unokuda pamwe chete nemhuri yako moitirwa chikaranga panodiwa huku ndema podiwa rusero podiwa hari podiwa zviyo mwanangu unondizwa? Anorima ndiye zviyo